Good morning people. Bedwe handina ngukuyeni mashoko akawanda. Ndanguyani mashoko ekuti please kana mchitaura nyaya dzenyu kana kuti mchitengesa mabusiness enyu, please stop using my name mabusiness menyu. Handitika andina pandakamboona pamba penganga pakazara vanhu kana pamba pemprofita pakazara vanhu. Please don't lie to people using my name. Andina pandakamboona paine queue yevanhu inini ever. Andina kumboona andina actually andina chandinoziva munyaya idzi. I don't know. Ndaingowawo. Andika ndaingowawo sekuwa kwa muri kungoita. Me, I don't know anything. Please refrain from using my name mu reference ezvini izvi kuti mele aitoona zvakati kana kuti mele akatomboona paine maqueue. Andina queue yandakamboona, handizvizivi zvinhu izvi. I don't know anything. Guys, ina handina munhu akambondipa mushonga. Anditi zvemushonga, andina munhu akambondipawo mushonga. Anti muri kunzwa? Andina munhu akambondipa mushonga, andina munhu saka handizivi. Anditika please kunyarara hakusi kupusa ende handisi kupenga. Anditi I choose to maintain my peace and I choose to do my things ndega. Andina people will go vachiti nokuti pakapiwa reference yasisimele. Anditika and people will go there. And I make a guys munozvionera ina handizive anything. If you decide to go and do zvamunonoita, ingoenda imega, please leave me out of this. And nditombori moma stand and to follow we and nditotarisa zvimwe zvinhu guys, nditori busy nekubasa. Nanimuona, nditori busy nekubasa. Ndangoti ndikudze izvo zvemangwana nakanaka guys, nasi Friday, happy Friday guys. Take care of yourselves and I love you so much guys. Chakaenda. Muswerapo.